ZANU-PF candidates in Ward 4 Chiredzi East have expressed concerns over irregularities and fraudulent primary elections. They have cited provincial PC Brian Munyoro and Comrade Mawere as the troublemakers who moved around with the ballot probably casted for their preferred candidate. Sana bina mashko blanyi kwa panamba zvinzi aiwa uko kuChiredzi uko aiwa kutemwana panguva ino tiona the ruling party ZANU-PF vanhu havachagutsikani nayo even supporters eZANU-PF vari kuti aiwa pane mari irregularities atakuona akuitika the ruling party ZANU-PF zviri kutikanganisa kuti bosubscribe like on the bell icon tipinda pano pamukozo vanoendera mberi vachiti shortage of ballot papers in some areas which reportedly compromised Comrade PC Munyoro and Comrade Mawere moved around with the ballots probably casted for their preferred candidate. Agents refused to sign results sheets, indicating widespread dissatisfaction with the proceedings. Voting was limited to 3 hours, from 11 a.m. to 2 p.m., violating voters' rights in the process. The election date was changed from 25 April to 24 April, which disturbs most of the voters. Domashko nomuda nyugo pana pachitegwa vanopa muchinguru vanobe kuti mupofu nana marapira zvinzi zviko zvamakuya muchiita kunoku aiwa kuChiredzi zvonikwa kunzi pane ma-irregularities akawandisa aka-affecta aiwa ma-elections but yanga ingori away yekunge vachingoinstola vanhu vavanoda vanhu vanozoti vakaisa chete vanenge vatogona tsoro dzavo the ruling party ZANU-PF. Mashoko atiri kuona kuti aiwa chaos is now rocking with the ruling party ZANU-PF. Zvatiri kuona kuti the ruling party ZANU-PF ndio yakukonzeresa chaos pachayo yoga. Opposition is no longer involved. Vatakuona kuti vakutemana nematemo pachavo vega. Mbudzi mafunguro enyu notibudi pamusoro pe-chaos yakuitika mu the regime. Pinai comment section medu mutidze mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.